Vanenge vaona zvakawanda. Vakazofiyoka isusuwo zvedu.
regai chichinzve mafudza mombe yedu iyaya asikana ari satike tike ndi wangu ndotomumirira ina nouya ini vaindisimbisa paya ndichikwata kumba kwenyu ndaiuya kuzokwata taichinjana nyangwe mapatapata kubva kare tiri matopchata ndingave ndichiganganwa pamwe ndine hangano asi kwete shamwari dzevendo vese vandakafamba navo rwendo ndingave ndichiganganwa Hakuna mumwe ndivimba yechete. Ii, wazviziva sei? Shano yotachi shano. Yo saint. Tokuti zvese zvipauri shano. Nyangwe ndakatsinzina shano yoziva. Ii, sei hako mudiwa wawo. Ndiripoke. Kukusuwa chete. Kana nini? Chete zvokuti tichingogara tese nekuti zvekucharamba ndichabirira ndichada. Chobuda seku. Adere izvozvi. Ndine kwandiri kumbomhanyira ndodzoka ndokuonai. Ndine recording kane mukomana. Mazvoda kamba rume. Munosaiza zvinhu izvi. Ndokuonai basi chigaro ndine matare kamabwe machena. Aiwa ndokuonai. Aiwa ikonai fambai zvakanaka. Ndine mukomana ndi. Kamura yebe. Ah ndidzo baba. Bata usake ndikubvira. Ndikubvira chii? Ah ndikubvira. Saka kadenge kadai mboda kusiya baba. Ah mira. Tika efeso musakwata. Ah. Yesikani magero. Yesana the grace. Ndiri komanga kuni baba ke. Pende kuma gate kuno. Yo. Kuma mbondora na chenise 2 minutes. Kutaura ika. Ndukanganisira ipapi. Yeo. Ah, iprivacy. Ngufambira pamberi ndotera mashure. All right, kwacho sana. Chenise. Escape the great. Ajo jomende. You are the sun that shines in the morning, giving light to my life. Bringing back the smile which was once lost. Changed the changeable, give life to me again. Oh, that means this is soon going to be under age. How much is it going to be here? Kana mdiwa wangu, haombo sungu. Kana kukua ticha hiko, dinono mira niyo, nekuti ndo kuru. Tuzo azu bebi, but katudu ili lengu. I'm so sad about you. Perfection. Now let me tell you what is deep within me. Oh, my heart belongs to you. Even when we fight, we're still strong.
vadiko zvako vane vanhu murudo. Pane dzimwe nguva dzamunosvika haugona kutaimira we tsawira. Aye wakanyama zvinobhohwa zvimwe zvamunoita. Yesikani taurai yesvimba. Sungano chiita uchidiperekedza nekuti ndoda kupfuura ndichicherana chiona mangeveza. Ungatotsamwira zvinhu izvi zvizvizvizvizvi toa ungatotsamwire hombe dzangu dziri pazasa itaise 2 minutes ndongomusvitsa apa dziri papi paseri apa pamundara bradwera po uchekwas kozi kune chiritimu chinyowani chandaradza mudodo saka ndoda kuti tichimboona kuti wachimhanya. Taurekatinzwe azvozvo mende nona chichinai nyaya iwani kati ndiri kunyara kounogonyari hantoendesa yoke kuti tisari tiri tu chinzwa nona pandakakora mwoyo mangu ndakabva ndangoti azvozvo mende kali mofonokopiriti azvozvo mende kali abako nona chi mwoyo wako unobvaita kujamba jamba ndokubuda kuti ubatani wako omhanya zvako bebi dai ndambokutsvagira matamba kana tsvanzva ivaizvi ende unoziva kuti ndichanyatsouya ende kutaka i ndanonoka nguva dzaenda mai vangu vanovava kunge mhepicha mama ndoaziya tawazi kunokanganisa avo chirega hangu ndiite mhuteo osara zvakanaka tichifambisa mhomzi nowazi kanje bebe asi kunyatsokunzwisisa ini ndanga pane nyaya yako aiwa nyaya ipuku iwani ini ndinokuua saka ndizvo zvaunga uchinetsekana nazvo izvozvo ndinozokudza iko zvinorigai ndimhanyire muwangu angazokumbuka orit babai. Yesikani sisi yewo. Yesikani vimbai. Ko uri kubva kupi? Ndiri kubva hangu kunoona Sungano. Zvakaoma anavimbai mauda kutishainira sovie maguta enyika kudai ngirozi mwedzi yechingwa sura ndacho ini gwenyambira ndakuda iwe dzimbabwe ndakakudza kuti handikude ndine mukomana wangu siyana neni mama. Vana vimbai muchati shuwa imi matambisa mukomana kuti vamunoswera ngatiteedu zvedu zvembira izvi. Yeah, but score. Yeah, I'm just going to get 7 minutes.
Nani wondo hii? Ah, utazondri kurotu. Ayayay. Mpura na hapa, tukona mamskana hari kuchema singa iti. Anzara samari kwa. Wakazi wese msika kana wana mbombazira. Nukono kwa hana wakazi wabazira ni pa. Mwini chungo zisa mbombazira mwa huku. Kude nisono darika ni kukwa hira zi. Mare ni shuma shuma zi. Kwa za mbazira ni. Kwa ndike kutange. Kweze kwa tino famba ushamani. Unosanga ni mwa gara pastrandi ya gaya babari. Kuta mbazire mwa gezo. Mungi jinotuwa ni. Tubazira na wana kazi. Kwa imi marume mbazira ni? Ah, iso harume igarozi ya. Harume tunobazira. Kwa urunga si imu murumu wa chitambura. Mwokuzo. Talking about it, ka. Yeah. Hey, I was thinking, kuti katula bami kumusha wewe kuna ukwa rati. So that wano something chikuita. Wa wano umari. Ah, ya. Chika shwe unu kwa hali mani. Iyo chiku nazo mzea shwa kana gari yu. Atoti nungu mwa kene zinga numbazira gari. Ano para mura mabasa chika shwe unu kwa hali unu. Ano itechi plus mabasa hakuna. Kuna sa suda ako ya hana kani kukubate shwe su. Ano tangira pa? Mwana chika artisiri zira nukuswela achifuza na ni mwombe, achitira na ni mwombe umusho. Akufana kuya chago umari, I did something in my life. Changa ite kuna uchi sungano. Tinga tozo zinga futi kana tozo bakuna kutaniza nai. Unazo mzee zwa kanaga ile sungano yoyo. Well, if he comes, you talk to Fantan, he's your friend. Then more about the raw recording, vo recorder. Fantan unazo mzee zwa kanaga ile. Fantan is my friend. My long term friend. Kubatiri kuchikoro cha mshe. Aka rekode sungano. Apa kuna suti chikiti kanzu mshe wa kuna suti chikiti. Anga rekode sungano ji Fantan. Shau buda bati. Shinongo na buda. Unaweza tu bami nini ka? Dega shau nzoto tindo arukuto. Ani wote ma shau zikumsho. Ma jamsa wa nushka. Kuma jiti kwa sse ogani is controlling controller music yes. So if it comes, I think we're gonna be something. And mama nono gona nzoto tano nyora masong. Ma jiti kwa sse ogani controller. Ma chiro wa music. Aya. Sandi sese jambi. Aya. Chiki dia jamsa. Ah, okay. Anyway, you got good to be. And you, I grew up. There is no harm in trying. Yeah, to go try. I'm going papa and Opa will come in. Chatang and the Fundra Fantan want to know what Ari Queer, Ari Kuchi, Turunga program. And your Fantan is just 1 week. Talk to it. Can I think of something else? I'm going to put it to a new project on your own, my papa. I'm going to say again. I'm going to teach it. Don't try. Tumo mtraya, tumo mba wan trayo. Wazo mpuma wazo unira nyanza akeza. Ano itaza nenji kutawari. Kuchimurambiri. Nchinoto mbune. Nah, anyway. Kana wati tumo watura. It's okay. Atinga pizza ni yu. So wano kwa wati ite tumo iti. But mangwana wazo chima ni. Mama ja. Anasanda aje. Anasanda. Kana kanduga akarundi. Duga akarundi misa program. Kamu tisika. Sawanya mimi friend them. You're cross again. My friends them. Mind is in bisa paya ndichikwata. Kumba kwenye ndai uya kuzokwata. Taichinja na nyangwe mapata pata. Kupakare tiri matop shata. Dingawe ndichikanganwa. Pamwe nine hanganwa. Asikwete shamwari zewendo. Leze manaka fama na uruendo. Dingawe ndichikanganwa. Pamwe nine hanganwa. Asikwete shamwari zewendo. Oh, now you're going to get a mazor. What's kind of you? Oh, you're going to dance on a 3-3, my bra. Go far out there, so bra. But a boy, you're just going to be a poor brother for a paranyama. But big man, my daughter, please, I'm fine. Big man, you can't do it. You're being. It's the. It's the guru that I do. Big man, I want a brother. I don't know. You're going to be in any game with you. Because I know somebody is here. Yes, Baba, choose what records. Hey, talk about the rest. Ah, Fantan, next one for the Dago, to the Rajidaro.
Shamari, susu nowadays we are trying to be professional. When it's mudanga ka dimaru zofamba kuti akoma nava asi professional. Maize. Yeah, it was all name to business ka. Aiwa, long time. Ndi mofu, mofu mofela. Yeah. Aiwa hangu yangaribo hangu, ndakufunga nasema. Koinzwa kashama. Tine mpano wangu kari parutswa. Ii, arikuita zvekuimba kasakana ndangoti ombouya kakumangoma deputy kaombomurekoda rekoda. Harizvo zvinobudira kupi? Ee, aiwa mpana baba, murutononoka nemune artist. Ndoma artist atikuda mugwarana. Nowadays senge period that is right now. To scout a talent. Maize kuti matononoka moya na artist. Isusu mazvano tochinja chikorobo kuchita kuti. Baba, matononoka moya nemwana, uye nemwana, tichandiri mwana. Aiwa, thank you so much. Thank you so much my bro. Aiwa bo. Unondoona ndasvika naye pa office. Yes. Mchana, ufana kufonerwa apa manje, taita mari mutungamiri. Seriously? Baba, ufana kubata pari parutsu. Sometimes when I lyric or content in the upper dance, when I lead, but we do not put up a dance. Boys, you know what we need this year? Yeah. This year we need to grow the industry, yes. And we need to groom more artists akati one day. Why is it? Because when I go to dance, we're good to get out of the way. So we need to groom more upcoming. Man's work for now. I hope we're going to get out of here. We're going to get out of here. We're going to get out of here every day. But we're going to get out of here because we're going to get out of here. Yeah, we're going to get out of here. Why is it? Why is it taking me on our soldier love? Ning kurura aura area. Ndo kirime tiri kuda kuriruro manzo pano. Inini ndine mumwe wandakatarisira. Afunirwa neblaze yacho ichibava. Kuti mufana ye trust me. Ari kuna kudambura but me man need you to be the judges. Wais, ndimucha mujaja, munhu dzoti anona zorove. Pando kuna kusimbisa munhu asingadamburi. Ambotse ba. Ipo zvati kuda. Saka mufana kuita pano wangu, ngati kumi vano vakawandisa. At least like uyo. Katisumudzire kunzwa maembera ari kuita eh good continue nayo pensa tricky tricky for all go radio station week ino atende ofana ande mfano kura uone mai vai karota ura vachiti kura uone uchiri chana chidoko kura uone kura uone mai sende taurira kuti usaseke vamo Osati wasangana nazvo zvakadai Zvakazondiwa ndakarairwa Mururu ndakareka randichitoti wangu namuwana Mufunge moyo wangu wakadamburwa Ah, rakambefunga kuzvo Kumvura mai. Mvura yacho iripi? Amai, zvaitika.
tichizvendera kumvura zvakanaka naka amene mudumbu mandibvira neku ndikati chirega ndichitsauke ndabva ndasiya mugomo wangu panzira ndiri pakati pekuzvibatsira amene kuti mbavha yabva neku ndazongoona mugomo pasisina mai brati shiti iwe haunyare kunyepa yorevesa mai uno ndipedza nyaya dzacho mvai apa handikwanire iyacho chamba chasvika chikomanauya kunouya kuno izvezvi uya ndiwe wandakamirira iwo ndione nyaya dzese uya kuno chikomana iwe kazuva ika amai kwakanaka here kuti nakei chinonaka ipapa wangochitei nemwana wangu iwe hatina kana zvatati chimboita izvi ndatingoti zvangu usangouku tichifudza mombe ha stupid man iwe manje inini zvazvipa kukuudza ini nomwana wangu handidi handidi uri kuzvinzwa iwewe basa renyu imi mukungoridza magitare nokungofudza mombe uku manje ini vamwana wangu handidi kutsvaga mabasa chaiwo chaiwa nemusoro hamudi zvachose mwana wangu handidi naye uyu wazvinzwa imamai ndozvamungabvawo kuchifambira dati mwana wenyu akakanganiswa kei mwana wenyu haana kukanganiswa kwabva mari pepwepwepana aiwa ndei kumba kwenyu imi muri kutoita nharo kaimanje iwewe inzwaiwewezviteverewe kungonzwa kana kukuona uchifambidzana nemwanaaishiegaega ndafunonyaya yangu mwana wenyu wacho hapana zvakaikundiona iwewe hapana zviri pemakumbo enyu kana zvaaka ibvai pano ndinyangadzandina zvandakamboita ini kana kubatwa kwacho anombobvuma ii ndina zvandakamboita ini ingori shamwari yangu shamwari yeigo yotamba nevakomana wandinetsesa apa zviona zvandaamabike Ya.
Tata chamwa. Hanzi chini, hanzi chini. Hanzi waita basa. Hanzi. Wana basa kumango ma depot. Century. Hanzi. Levels in Libe na Fantan. Hata so pinda manji. Ikanja ake mwana wangu chokwadi. Ya. Mwishi enda mwana chaga wama basa, mwishi wama basa ema woko. Kwete chirombe chamayi kwa ita mwana chokushukera mchi imba chirombe chisinane kumme soko chisinane. Chambere. Mwana chaga wama basa ema woko, mwishi wama basa ema woko. Please, no mkano kushani. Hey, mwishi kai kuna usiko. Mwishi kwa mwishi. Machiriko. Kune Zimbabwe tribe. Inonyatopedza. Izvozvo zvemutambo inozvigona. Naiyewo. Hausiverana abako. Ana zvozvo mende ndokwavokawo. Tochijo. Inevapewo mukana kani nai. Vanonyatsoziva. Senge zviri zvempira izvi. Zvemutambo. Nengoma. Senge abako anonyatsoziva. Anonyatsoirova ngomai wese. Senge mpira zvatso. Aiwa. I'm going to go to the house.
zano maraira nwa mkuru wangu Mimiri mwe harikomi churu Mutsimu wani paronda wati nutsitsindichke Ndanu wajike mwenda sasi kwando nuna Charachi mwe hajizwa yida Vira baba nutandirwe nutsi Zano ndoka kapisa chira masesa Nicho chikundi kibo zani kotisatu Niriku uyaiku Chatungamira, chanenga metsa chazoni parira, kumba mira nyokaro vampira, reva iche wakari kanzira, kumbimbi ndoka doa nijamira, daiti zamuzino lanetsiwa, yana mira nabia ndakachiwa, yana angali nyure bukatsiwa. Jerry! Ah, Gumbi! What do you want to say?
Jerry, Jerry. Kupenga?
What is she with? Ah, what's that? I'm going to go to the church. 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 I won't be set ablaze.